Zvonzi panguva inoi aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari ine total disappointment nokuda kwematitiro akaitiwa aiwa nema-SADC leaders zvataona zvaiva zvichiburitswa panapa zvichitaugwa aiwa nenewspaper reNewsday. Sana pina mashuka buda itaugwa muzara nhasi kuti subscribe or like kuti on the bell icon tipina munhu kwa muchinzi munhu angagweti put all stops to ensure everything went smoothly, splunging millions in taxpayer as funds on road repairs, engaging a Swiss company to build luxury villas to house regional leaders, and also looking up over 120 political rivals to stymie planned protests. To Mnangagwa's embarrassment, the villas never got finished, and only a handful of leaders required overnight accommodation in Harare. Anyway, as some elected to arrive on the day of the summit, including South Africa's Cyril Ramaphosa, President Masisi of Botswana, and Filipe Nyusi of Mozambique. Tikuona vari kuchiexposa nawo kuti aiwa vari ine total disappointment and embarrassment. Ndoda kuti aiwa vaifunga kuti ma-regional leaders vachatouya votospenda kana a week kana 4 days vari munyika vakavakira mavillas, but number 1 akadisappointa kuti mavillas acho haana kupera. Number 2, ma-presidents nevamwe vaigara neighboring to Zimbabwe Hakainde Hichilema haana kuuya, Cyril Ramaphosa mvati ndichaya the very day obva aenda futi. Toona nemamwe ma-regional leaders havana kana kumboda kuda kugara munyika yeZimbabwe. Zvatoona kuti aiwa toona kuti ma-leaders aya maybe vanoziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe iri illegitimate, inoda kuti aiwa Hichilema akanyatsa kutoprova akanoselebrata ceremony yakanga iri munyika make nobva asina this SADC summit. Chibotodzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinai comment section medu, usaona subscribe or like and turn on the bell icon.